pamusoro changamiro vakakwirira murume wavo vari kuti murume wavo vachiti ivo mudzimai wechipiri vati ndakwira dare ndichida kuti ndizive murume andibudire pachena kuti murume andibudire pachena nokuti murume uyo haasi kundibudira pachena sapoti handisi kuwana everything handisi kuwana ko zvino akanonditorera mapepa eprotection order so ina handichaziva kuti ndakamira papi kwandichanoreva sapoti yevana nesapoti yangu ndokupi murume atenda kuti izvozvo zviriko uye ati mudzimai haachamuda ndizvo here zvataura izvozvo ichokwadi changamira nokuti inini kuti ndizvimanikidzire kuti ndigume pamberi pedare ndichida kuti ndifadze kana dare kana kuti ndifadze iye fedi muchemwari yako hazvindiitire zvakanaka nekuti paari papa ndinonzwa kumutya nekuda kwezviitiko zvinji zvakaitika pamberi pake nanini saka ndanyatsozoona kuti hazvina ndiseve upenyu hwangu inini kusiyana zvese vabereki vako varipi simukai asi dani unofanira kuitaurira chokwadi zviro zvakaitika zvose kuti zvibude pachena hapana chinofanira kunyariwa zvose zvinofanira kubuda pachena kuti da zvitose umbo hwakazara kuti hamukwanisi kuti mugare mose imbopoda ari umbo hwakazara ndofunga ndambopawo dare mbo wangu asi ndofunga ndangonzi ndikwanise kupindura chete zvabvunzwa nemurandakadzi kuti mukadzi uri kumuda here kana kuti kwete. Ini ndakupa kuti ayo unondedzera chakupa kuti ndiwe ndisiyane nemurandakadzi mambo. Ndofunga ndakagara nemukadzi ndakatombotama kune mukadzi wangu andagara naye, ndakaenda kunogara kumba kwake. Ndabuda kaenda kumba kwangu inini kubhindura, akafona akati yotore nhumbi dzako izvezvi ndisandadzirasa panzi. Akafonera mukoma wangu inini akati uya mutore nhumbi dzemunina wenyu ndisandadzirasa panzi kozi kuno kana ndichada kumuona zvachose. Navacho ndiye chii zvakanzi nekuti wewe uri kutaura kuti inini ndinoipirwa nehama dzangu. Ndakamutora tichidzichengeta nhumbi idzodzo ndouya totaurana zvakanzi aufa ukadzona kozi ndido tobuda. Ndofunga shwa mukoma wangu akati handikwanisi kuti ndinodzitora, ndakazotuma umwe driver akanotora nhumbi idzodzo akanodzosa kumba kwangu ataigara. Zvazodaro ndofunga akazoti dzengo hasha. Ndofunga takagadzisa takadzokedzana shuwa takagara futi pamwe chete. Zvadaro inini ndaendako ainditi kana ndichinge ndaendako uku kwamaikuru wachafana kudzoka, unofana kugara neni pano nokutangani pamwe zvakanzi kusvika ndasununguka. Ndichida kuenda kubasa ina aisvika pakundikira dhoo kuti hapana kwaunoenda. Mumba mamusina rugare, mamusina kana mashoko akanaka kuti kunotsa kutaudzana naFaith. Yanga iri hondo chete pana Faith. Pangave pamberi pevanhu chaipo chaipo. Aigona kutongosvika tanga kutondirwisa ipapo. Murodhi chaimo chekutangosana kutongosana kundirwisa ipapo. Kubasa chekwaito ndatoda kutiza. Ndichimona kuti ndonzvenga roti ndomutiza Faith. Ani nhumbu takati pamwe nhumbu zvichapera. Ndofunga sununga shwa akandiudza kuti ndani mwana nantsiko. Akati ndikudawo mari. Ndofunga ndakamutumira mari yanga ndinayo panguva idzodzo. Ndakasvika pakuti ndakati titotora zvakanaka titoseka. Ndakati shwa yanga iri nhumbu ye. Asi ndazoona mwana asununguka indauya. Ndopa akazoti asununga mwana. Ndofunga inini handina kukwanisa kuti ndiende ndinomuona nekuda kwenhau yanga iripo nokuti akanga andisungisa. Ndakatoenda kuno koti achiti ndakamurepa. Saka ndakanyatsa kuona kuti ndichisvika padhuze naFaith akutyisa. Kozi akambenga atotaura kuti zvinhu zvitatu zvandikuda pauri wewe: 1 kupera kwebasa rako, 2 kukupondesa, 3 kuona uchifira mchero. Ndakatadza inini kuti zvekwangu zvakaramba, ini ndakakuripotera nekuti unofana wakandirepa zvakaramba. Saka ndakuchita ukauya kwandiri ndichaisa munyina wangu mumba. Munyina wangu achichema kuti wamurepa. Saka ndakunyatsoona kuti zvakutyisa mambo ini kuti ndichinopinda futi muimba muna Faith muchemwa ndichigara naye. Zvakundityisa. Ndakushira upenyu wangu mambo. Wazinzere naye muzukuru Ndazvinzwa mambo. pane chaunopikisa Zvese ndopikisa nazvo handina zvandakambona baba watutaura tese pafoni. Handisati ndakambodzwa kuti mavayambo kwaungesa muningi wangu kuti achivo kuti mamuri.
kubasa kwako ndaenda ndasinganoita noise baba ane 2 months asingandipe rent ndokuenda kwandaita ndichida rent ndasinganoita noise kubasa kwako kuenda kwairatidzwa kuti ukuda murume wako ndaida mari yerent kwete nemurume wako anenge asingadi handinokambomanikidzi ndangoita chida rent kuti ndeimukira dhombo wangu aiti aigara aiti ndine 2 akadzi tipo 3 1 ari kupindura 1 ari kuno 2 tiri kuno aiti zvinhu zvakanoita mwedzi koyomba kongoita 1 day vandakamuzvichindiudzai kuti kuno kumune rino kumenda rino bata ndeimukira dhombo ndazvotofanike andongomutamisa kwenda afinwa naye right dana hazisi kutonga zvokurambana kwenyu dana nekutonga mhosva yakaitika yokutora mwana wevanhu kumitisa mwana wevanhu ndopakutonga dare so dare rekuti unofanira kubhadhara mombe imwe chete nembudzi imwe chete mombe yokumitisa kwako kamuita mwana ndewako andi nemombe imwe chete yemwana saka pakuda mombe 2 nembudzi 2 nemakosti hatingakumanikidzei nokuti rudo rwenyu kuratidza kuti hauna nzira hakuna kwava kuenda hatikumanikidzei imi kuirana kwendo kwamusaita asi dare ratonga chete zvikuendana nemoso wazvinzwa chikomana une mombe here kumusha kumusha handina mombe une mari here nekwandirana nemombe yekuti upe ambuya ni ndinotoshandawo pandotoshanda pandokwanisa kutora mari pamwedzi ndinohora $220 ndokwati ndokwanisa kuora pamwedzi vakutaura kuti mwana wako handina pekugara naye saka dai wapa mari iyoyo vaigona kuona pekutangira kuchengeta mwana wako pamusoro ichangamira ndofunga mwedzi umwe chete wandakajamba kumupa rendi pandakagumisa kumupa rendi ndakampa $75 akabva andisira meseji muchimungenda tumira mari iyoyo akanditi zvoni mari yerendi yaunditumira handina kana basa nayo rendi ndakabhadhara kudhara ende mari ndoda kuitoresa passport ndoda tobuda mashoko iwayo haana basa uri kutaura nyaya ndeyekuti iwo uite makodzero yako ewe senda usainako tava kutobhadhara mombe 2 tokupa masondo 2 unofanira kuratidza dare kuti wakuda kubhadhara kana watadza kubhadhara zacho amadzamberi anoenda kubasa kwako nosainawo amai mazunza kava kuti mwana wenyu masimba moyo vesati mabita maxwell kuzvinzwa ndazvinzwa masimba moyo vesati mbudzi ndo dzinoya kuno ndedzemushango mombe chete ndotiwo pamwana wachona iye ndine mari yangu yandakashandisa pakupedzisa kutenga preparation yemwana ndini ndakabhadhara ndakatenga preparation yemwana mwana wangu numbichirwadza ndakaendesa kupi mwana wangu numbichirwadza ndikaisa mwana wangu kuchipatara ndofunga ndakazomudzosera kumba kwake mwana asvitsa mwedzi ndichitomuchidzokera kupi kumba kwako ndiwo mwedzi wapedzisira kubhadharwa rendi april weye anoitwa makosti inowekwa kumakosti mariwa anobhadhara unozorwesa kuna sekretari